Hai zvakaoma. Maiwe, kani vasikana, maswera seiko? Muri kani vasikana, maswera sei kuvasikana. Maswera sei. Aiwa ndatirega nimboya kuzotora nyaya yemajojo tengi edu we. Ndatirega nimboya kuzotora nyaya yemajojo tengi edu please. In the name of God. Rakatakatapra. Rishaka mandarava takarandarava ritondorova shokorondorava raka. Dangaranda shandarava dongorondobadorobada takakaka. Guys, siyanai nematumbu yedu as a belief. Please. Siyanai nematumbu avanhu. Nai mwari wangu we. Tiregei one matumbu. Naimi guys, mira nimbo nyatsokudzana. Munoziva here kuti akuna munhu anoda dumbu iri. Munozviziva here kuti akuna munhu anoda dumbu iri pabhodhi yake. Hakuna anenge achida dumbu pabhodhi yake guys, but tinototambura nawo matumbu aya. Tatotambura nawo, tanetseka tatomwa zvese. Tanetseka tazama guys, musafunga kuti imi zvamuri slim tine mabhonzo akafanana mumuviri umu. Tine mabhonzo akasiyana vedu we. Ini ndaive slim mozviziva imi. Ndanga nditori slender chai aipfeka size 34, 36. Ndaitove slender chai munozviziva imi guys, ndaitori slender. Handiti then boom munhu unongosvika kusimba usha kuti zviri kubva nekupi. Hanimuona? Usha kuti zviri kubva nekupi ota kusimba. Paunotosimba kauvya dumbu rinotouya. Mota kutitukira matumbu edu. Ndagwadziwa sei. Guys, ndagwadziwa zvokuti ndine comment yandaona yaiswa iwe Patricia Jack usangotora mavhidhiyo yangu ndisinambokumbira please as a belief. Anditika please Patricia Jack, hands I love my look. Yes Milly, we end up accepting that that's who we are. Tinopesera kutomada matumba china because hapana kwaningarisa. Hapana kwatingarisa. Saka topesera kutongozvida nematumba edu iwayo. Saka turika kuzvida nekuti kwanzi ndeta dumbu. We love ourselves the way we are right now. Ndisaka tinotora confidence dzekubuda tichitamba nematumbu edu iwayo because atinozotinga maita. Body yangu inine body yako asvingambofanani. Bhonzo remumuviri wangu nebhonzo rako. Inini guys mundiona ndinoenda kugym. I am very fit. Ndoitawo video yangu ku TikTok konchizvitambira hangu. Hanimuona? Mukatosa video yoyoka nditori munhu ari fit anitori energy. Asi dumbu rinotoonekwa kuti paita dumbu apa. Hanimuona? Ndikati ndikuzvitira ku TikTok. Patricia unodownloada video yangu yaya kunokanda kupage kwenze kuda kuti nditukwe nevanhu vake. Kwanzi musangodye mheni iti directly not iwe shamwari isto wazhara isu techi wazhara tirika kudla saka unofuti tirorama nei tirika kudla toita sei isusu hatina kutombofanana shamwari iwe ona kune munhu wekuti izvo zvakadapinda padiet nhasi within a week anenge atoslima kuslima chako kuslima within a week. Handika koita mumwe wekuti chero ukaita sei kufuta zvinokuti it's easy kufuta kuslima uslim unoti hatina kuzvizama saka ndioni nchidla maletisi iwe paya nchidla maletisi nchimwa ndisingadli kana sadza ndisingabatina nhasi sadza chero sadza bvunza muno mumba chemo sadza chero ndodya ka 1 kadiki but still ndikangosimba. This is my zvitori vati ndo body yangu. Remember ndakura ndava kuma 40s inini handiti tava kuma final stages edu isusu handiti mazviona saka probably ndiyo itori body yangu iyoyi yakutobuda iko zvino izvi. Andiona ndiyo yati body yangu kutobuda iko zvino izvi. Sure it's wrong sibhabhu yenyu mufunge kunochida kuti munhu atukwe chete ungonotora video yangu ku TikTok uko kundiposta kuti vanhu vandituke ndozvaangaitira ipapo Patricia Jack. Bebe ndatonza ngati Patricia bvisa picture bvisa video yangu yo please with due respect. Mune maflat time enyu munawo kuti ewa zvinokudzwa zvinorumbidzwa vedu nemaflat time enyu aya tinokurumbidza imwa zviri right makanaka mufunge. Handimuona asi we isusu tiri kutozama wazvisu zviri kuramba zvakufanana nemunhu anenge ane mazizamu motwai munhu unoregerera zamu richikura kudai saka odii nezamu racho oita sei naro odini nezamu racho iroro vedu we ibhodhi shemi yakangoipa. Handimuona moti hatina kuzama kuti matumbiwa tichitewo fuleti tazama tinomwaiwo yemana izvo zvibo ina hanichatozvitevedzeri zviya inda kutongotaya ndotoita ndikoko zvokuchatevedzera kuti kwai kudika apa chandisina kuita asikana. I have tried. Mabhonzo edu akasiyana mufunge pamwe anenge atori mamedical issues anoita dumbu rikure who knows mafibroids yecho anokudza dumbu guys. Fibroid yecho rinokudza dumbu kutanga wakatakura mwana usina kutakura mwana.
fibroid chairo. Mamwe anenge atori mamedical issues anenge atori nevanhu. Imi mungonotuka henyu musingazivi. Hanimuona? Mungonotuka musingazivi. It's very wrong. Mufunge. Siyai vanhu vane matumbi nisina hangu dumbu rangu sada ine mungana nchizvijaivhira uyai mufarire kujaivha kwandinenge ndichiita. Hanimuona? Zvedumbu hai simbosenai naro. Ndodini naimi guys. Mabhodha anosiyana mufunge. Kwandi wakufara because zamu rangu mukunzinza. Chokwadi kunona nezamu rakadai. Kuna munhu achiti kwanzi zamu iro. Saka mota adini naini. Acheke kupi. Aite sei. Mota insaka mutofunga atidi kuita maslimu. Don't you think totoda kuita maslimu tichipfeka tuma dress to mini to cheap because anari slim anapfeka zvisheka. Vanapfeka zvisheka anari slim. I am not explaining Cylinder but ndongozama kudza vanhu kuti it's very rude and wrong kuti vanhu mutaure nezve matumbu evanhu kana mazama evanhu. It's very rude. Tatikuzama inoenda kujimu munondiona guys ndoenda kujimu. Ndoenda kujimu ini dzimwe ndichokuitira yangu my live because my live yekujimu anenge vanenge vachisa music yavo imwe yaya inogona kuzondiblockisa sometimes saka handiti my live. Ndoenda kujimu veduwe I am very fit mukati patreadmill pamanyirani neni mustreet kumhanye cheko murodhi mumanyirani neni pachidumbu ratondishungurudza. Ndioita masitups ndikuenda pane zvedumbu zvandigo in mai mwana. Ini ndatomirira hangu kuti ndikuenda kuteki kunosviniwa mafuta. Ndozvandatongomirira kuti ndinde hangu kuteki vanondisvina mafuta edumbu. Zvondodii? Hapa meno nai kufa meno ndangotoshamsika ndichitongo toona ndakatoka ndiwo ini izvo. Totodawo kupfeka tumaguvha uti orako Barbara tumaguvha uti amupfeka tototudawo tumaguvha uti. Moti kwai yemazitumbu saka ndiri sepi naimi dumbura imbondudzaiwo ndiri sepi. Ndazama zvose ini seni munonyatsa kuzviziva ndikabhuya ndichimwa mazi ndichiti ona iti mwai mozati vamwe vandakatenga pani uyu matibheks andakambotanga kuya nawo pekutenga mozati vamwe vanhu vakatenga matibheki aya vakaonda. Vanhu vakatenga matibheks ekutanga vanhu vandakatanga navo kumwa matibheks aya vakaslima ini ndikangosara ndakadaro. Mufunge ndikagwadziwa saka ndichiwa ndoindodzana kumasamba aya. Handimona vanhu vose votoonda indongosara ndakadai. Ndakagwadziwa izvo zvindine zvibhora zviri munomba izvo zvekunamira padumbu izvi. Ndahwa nekuzvinamira padumbu pamai mwana. Handimona unongohudha ugomanya kuteleti kudai asi handisi kuonda. Asi handisi kuona. Saka ndoshiya kuti zvondodii. Kwai tiya ndakapotsa ndafana bvunzai Jones iwe wakaimwa ikakuitira sei? Yakuita sei pawakaimwa? Kungoda kuti mutukane newanda pesa ndakutenda kunopindira pamakoments iwayo. Paipa ndakambeti ayo paipa yatsitsi pandakaenda kwadaipisa dumbu kakanga musikana yandakaenda kuZimbabwe. Paipa unozati ndandisina mbosimba kapaya. Ndandisina kusimba ndandisina futi dumbu rachona. Ndandisina tombosimba paya nasati ndatombeve nedumbu. Andiona ndandisina kana dumbu paya. Ndandisina mbosimba. Dumbu razongouyawo kusimba kuti ai ndosaka ndichiti tichembereka nokuti paunotosimba nefesi inozvimbaka. Fesi inoita kunge wakafuta ubvoita kunge munhu muchembere. Handisi muchemberei. Handisi muchemberei. Akaenda kupedyo kwake patisha jeki uko pedyo kwake ndokwaakanda video yangu yekuTikTok yandi kutozvijaivhira zvangu kuTikTok. It's very wrong man mufunge vidwe. Pamwe abhiwe nyakato aiwa funny part is ka akatondona ndiri muslim amapicha angu ganju kandrai one akatondona ndiri muslim body pakatanga kungouyawo iye akabva futawo futi mu lockdown paya pakatopera lockdown iye ndakamona vene dumbu aigara chitina nditi andisimbi ina andisimbi pakapera lockdown anga ane dumbu nanhasi dumbu iroro rikuramba kutopera nekadumbu anaro anotori nedumbu. Hanima indobva ndafuta kudai indobva itawo kadumbu asati ndazonyakura kirongoreo kadumbu kuti munhu akasimba ndobva itawo kadumbu kakai ini ndikachizodzira chiuya manje ndobva ndati garo kuenda uko ndobva ndati hipu kuenda uko ndobva ndati kadumbu onai kushawa shepu chaiko. Hanimona ndobva ndaita kushawa shepu chaiko nedumbu iroro. Kwanzi namagwere ndinoona ndotengesera mapirizi edumbu nekuruza weight kwavari vatove nemabody ball ini zviri kuramba. Ndo zvakaita kwandiri inini magwede zvakaramba
kutouya kutoti vasikana ngatiitete vanhu kutouya kutenga mapirisi mune naitesa mapirisi ake kutomwa tese mapirisi ake kutodai mai mwana hanimona vanhu vachiti honai simeli ene ndaigwadziwa sisingaiti simeli honai ndaluza inini kana mai mwana kuti tonge ndakatukwa kutowedzera kusimba ndikati nai mwari kochachiko ichi kwaishepi iripo ndioni kuti iripo inongozoti kana ndakupfeka ndinogona kupfeka chete ndinogona kuzombopotawo nchimbozori kavha iro dumbu rachona hanimona ndakabva ndati dumbu ndikati hipu ndikabva ndati garo zvikabva zvangokura zvese kawani hanimona muchaziva paya ndichitanga chinzi ndopfeka magaro paya muchaza paya kuchinzi ndotanga ndopfeka magaro ndopfekera magaro paya vanhu vakatoshamisika kuti simeni garo vari wanepi nekuti ndandiri muziland ndosaka vanhu vaiti vari kupfeka magaro izvo handisi kupfeka garo iritori garo ratouya hipu rikabva rauya dumbu rikaterera shondodi shuwa nhai ndiudzei kanza so university nakabatanako milimeo because ndogona kuviga kana pamwe pakupfeka paipai ndogona kuviga ndinoona kuti zvinyatsobuda squada but kana ndiri kumba video ndakatoita nditotora ndaitota matiktok nevana vangu nezuro ndaita matiktok muno mutichitoseka chivashati itai tiktok iyi ndichiita ndatotamba idutsiri muno ndokuita tiktok iya zvondo yatogwa iyoyo ndiyo anoposta apa munhu anenge achiposta kuti akutukise nevanhu kwai modla zvakaita sesimeli ndodla zvese unonda kulangu zvese sadza ndira ndisinganyanyi kubata nechingwa nenyaya dzemastachidzi andiwana even rice ndokunototadza munomu ndizvo haritondinakiri brown rice riya but ndira ndanga ndikutoita tekiteki ndarida kutodzokera kuzvidlera white rice riya chako ndakutodzokera kutondodla kuno ndofirei ndakutondodla zvose ndogofirei zvangu iyo bhota chona iriyo yauya ndamuona tisi ndabva ndatonomupindura ipapo tubva watondibhuloka kuti I am a good candidate for tamitaki so I deserve it ndindadini kwanzi ndaisa appointment ndimbononzwa kuti am I a good atotoinda kuningikiri kuteki zvindotodi hey guys imari iko kuteki uko kobviswa dumbu imari kuteki imari guys kwanzi nyaya iri padiet kana munhu uchiita exercise ilizi ini ndinoita exercise zvikafu zvenyu zvamunoti zviri health izvi ndaizvidya ndinotori eating plan yandaipiwa ndindainstructor kaidi yandopiwa nemainstructors but akasvika pakunditi you know what sometimes ibhonzo renyu rinenge rakatodaro and akandondibvunza kuti majinzi mai venyu vakaita sei ndikati naivangongori vadhafu akati ndo bhonzo renyu iroro look at the way you are fit musati kujimu noda jimu nonhu vanenge vakaonda vatete vavaya vachiita kufemereka kudai so guys ini ndichienda I keep going mujimu vachifema even kuma aerobics kweya vanomira kubata muchiuno kudai so vese ini ndosaka tiri tu nakochi tichienda handimiri asi hero dumbu riya rongovepuma handiondi saka ndidini akasvika pakunditi rambai muchingoita muchingo musati makuseni ndikati mvura inopisa dumbu ndikamwa musati ndadya ndikati maclove iwaya macucumber aya ndikambogreta ginger garlic ya ginger dosaka ndo ini chii chatisina kudira mudumbu umu vasikana chii kwai mwari kuita mainfection itekiyo kupizve zvozvo majinzi angu akatooma chaiko natori majinzi angu mufunge ndozvandotoona tori majinzi angu chaiwo kuteta saiwo mone pana Shakira kuti atotanga kutodhuka izvozvi ndinotonesana naye izvozvi ndinotonesana naye kuti iwe uri kudlei iwe achiti vanhu vamuona zvando atotanga kudhuka honai atotanga kudhuka akanasikana vedu ndouya ndoti ndodzeka ndozvitirambira kutiktok monditukira zvebhodhi yedumbu rangu hanzi what size are you shamwari pamene pa 42 apa sha from 36 to 42 zvinhu zvacho kana vedu reti yakapotsa yandiuraya utipetione Melissa Jones nokuti matumba aya vasikana musati shungurudzewo nematumbo edu matizvitengai musati shungurudze pamwe tinenge tine zvigwere zvinenge zviri matumbu zvatisingazivi zvoda kunoongorogwa hanzi nababa vasikana simeli baba vasikana hanzvadzi yangu kausambonyepe akwa hanzvadzi yangu takutoregwa self esteem nevanhu vakutora mavhidhiyo edu achida kuti tinotukwa tisekiwa matumbo edu shuwa munhu andikwadzai kwai shuwa kunonyora here comment neghost kuti kwanzi chokwadi vakadzi munoregerera matumbo enyu asvika pamunenge muchimboitei munozotoita kudai angari padhuze ndamudzemura nembama chaiyo
kuti saka chiri bvisa dumbirori chindiudza kuti ndinobvisa sei ndiudze ikomende kuti unofunga ndakatoregerera ndikariona ndikariregerera kakura ndika kana kuti rinotongo ndotoshaya ndodii naro kwanzi nditeki musabata indi kuti yakuno kuzimu ivhu kuzimu chaiko gorarama kuzimu chaiko aiwa kana kuzimu bodo kuteki kungoenda vava muzvitongo unochekwavo chidumbu vosvina mafuta ameno kuti mafuta vatumba kakura here kana kuti kuda mune mafibrods acho vonobisa avozvo pamwe mafibrods iwayo anenge arimo mudumbu vonotibvisa zvinotogoza kuti chii chiri kuitika zvakaoma shuwa apa vana mili mewo vanenge vane zvibhodhi vanobva vauya vachitaura kuti isusu zvimaslim tobva tapera pawo vakura nawo louisa but zvakaoma tamaiseka vanhu vekuuk muchiti chembere dzinopenga mairevisa here kuti kana kuti raive godo yezvimakwenda pandaiti chembere dzekuuk dzinopenga aiwa nauti chembere awa kunyeba wewe tino murefu kana mutaura zvinotara zvinhu zvinenge zvakataurwa iwe musazisajareta wede ndakangoti kuuk kunowana kwanda vanopenga ndozvandakangotaura anamboti vanhu vekuuk vanopenga ndeipiwo iyoyo inonzi belitoxide pane zvatisina kumwa here asikana ndeipiwo iyoyo tizamezve ndakati anati kuuk ndakati kudiaspora kune vanhu vakawanda vanopenga nekuda kwedepression. Hi doi how are you? Kwanzi mpisa is 34 but andinambobvera ndaita flat time tandatoti mukaonawo solution mundiudzewo hani mukuona kuti vanhu vese tikutodawo solution chitiudzai kwaingotariswa mafibrods musiye zveteki mother we love you makadaro zvino ndo zvandofunga ini sisilinda izvozvo kuti change of hormones kusina kuma40s dika handika pada pamwe tinenge takuenda kumamenopause uko change of hormones manje vamononga kuti nda kumamenopause saka maybe body inotaka kuchinja indo zvandikutongofungawo inini because this is not normal truly speaking it's not normal asi normal ndikutofunga kuti takutoda maybe kana wakuda kutosvavira kuenda kumamenopause pamwe unotanga kuchinja mabody ndozvada kutongofunga ini nokuti zvisi normal guys zvisi normal ndochandi kutaura Lydia kuti I was very slim manje apa 2021 I was slim 2021 I was slim ndakangoti 2022 1 year ndakasimba zvokuti nemi ndinowa kuperegwa hanzi how many kgs are you ndiri pa 104 kgs 104 kgs dzakaipei saka kana mahormones achona achitoita seiko kuti zvibalance nai manese kuuk do uyai mutibatsire toita seiko kuti tibalance meunyamzi ndarisekegwa dumbu rangu kwandapostiwawo iya ndasekwa kwainini am gaining weight ndosha kuti try this colony detox cleanser it helps it's just toning. You comment only if you feel lighter when you embrace our bodies. They are talking about the okay. Hands 104 chi 14 kg. Hey, 104. 104. 50 zviviri zvaufu. 50 zviviri zvaufu ne 2 kg tu za sugar. Hey. Saka ndoenda kwa doctor ndinoti kudini. Ndonosvika kuti ndoda ndibhalansise mahormone ndosvika kuti chii ini zvinhu zvacho pfekai mawaist trainer ndinawo mawaist trainer ine ndogara ndinotombopfeka ngoni mazana angu achuwa asi kutaura chokwadi handisi kumbopfeka hangu mawaist trainer but waist trainer rera pandinorega kuti pfeka amva akura kudai aiwa mazimai manesi chiuyai nhasi ndo pati kuda opinion yenyu chaiyo nhasi manesi yaya uyai mutiudze kwanzi munani inini 130 ini ndiri pa 104 iwe 104 zvakaoma kwanzi going out to the doctor to check if your thyroid is working properly. So I just go to a normal GP.
hanzi mukaona tati aki ndopaunoona tati aki akasimba kudai tati aki ini ndotosara pasi ijaindi akabva asimba kudai apa mwana mudiki unoshiya kuti wozviita sei kutamba takarizama pitari ini ndakarimwa kusvika ndai ndotorijova ndisingasadi kana kuriona dai ndai ndotosemeswa naro nekungoramba ndichingorimwa. Saka ndichatoinda maiwe kwaina chipo nditi chipo 292 aiwa usati wasvika 292 usati wasvika chipo aiwa 292 kani hauna tere. Saka nditi 107 104 ini 104 zvounusha kuti ndotukwazve ndumbura tinondodiko zvakato izvo zvamutozivi izvo zvacho. Ini ndiri muperimenopause ma1 imi perimenopause iyi masimba here motanga kusimba here because isasati tave chamunoti ini zvoto ndikona chamunoti perimenopause chiko chamunoti perimenopause ndochipi because isi chiri kungoenda kumaperiod zviri normal anditi isusu tichiri kungoenda zviri normal. Saka pamwe takuda kuswederera ikoko kumaperimenopause acho ameno kokoko hanzi can go to normal ndichatoindogona ndakabva ndinopiwa mapirisi angu aya maamoxicillin echikosoro ndakaza ndakatongoti ipapo doctor yeye ndakabva ndakatonoda kutonochaja zve unobata zve mari pamedical aid ndakabva ndangoti kawachibva matonditesta kodaigoziva kwanzi nopera neitinari peri rangu raramba kupera ini kwanzi saka you must work hard musati maenda kumenopause. Ndiri kuzama zviri kuramba zvenaichera amundamborenjikana mavhidhi angu kuningiri uko kunonzi kuyuku kumarules ndichiskipa ini ndokuskipirai 1500 skips guys. Izvozvo kana muchida nditi handei palife ndikuskipirai muchiona 1500 skips but dumbu rinenge richingovepo izvozvo ndototi handei panze apa ndoti mune mwana bata kamera ndichikuskipirai 1000 muchiverenga asi dumbu riri kuramba kupera. Saka ndakutofunga zveoption yeteki vediwe zvochiko kanzi vanocheka nyama dzevanoisaipa varashera meni vari kuchembera kusimba kagara henyu muri slim vediwe kusimba hakumboiti gara henyu muri slim kwai ndaive 55 iko nondava 85 ndikatouya pa85 ene ndofara zvisingaiti kwai Louisa kuri kunzi kwai tisaindeko kwai amenu kwai kuteki tisainda kune maafter effects hanzi kumarules shuwa ndokwandakaonawo vhidhiyo yacho muchitamba hanzvifitire gatigomutsvaka kwai richapera zvinhu ndozvandiringofungira kuti pane ndomuka kusenseni chinda kumashifti pamwe dumbu racho richapera pamwe ndichaslima ndopangori nehope yangu ipapo ndopandiri kungoita zvehope zvokuti asi pana ndadzoka kuuk ndakadzoka ndakati slimei guys chigo chakaitika ndakanga ndakatoslima shuwa hanzi I lost after a year now ndapa 75 as long as you are fit SIMELLY live just keep this eating healthy. Kwanza murume wangu zvebody kana ndotaura kuti anototaura ndezimetress rangu zvokuti ndogona ngokutsikirira pamusoro apa paende ikatongofa yakalodha nditombobayiwira because takasimba zvebo hatauri izvozvo hambotauri izvozvo zvisina nebasa rese zvokuti kwaibhodi kuti iye akaitawo chidumbu wani kwabva makasema izvozvi mejuri ndinde newe ndinokuvhurira uone ndinokuvhurira firiji unoona kuti magreen salad waya ndakutoita ndichitorohwa moyo nawo ndakutorohwa moyo nawo chaiwa magreen salad waya handina kumbosiya kana masaladzi kana even ndikakudza kuti vasikana pano pamba kana pane munhu anotenga magetsi pamba panapa ndini nekuti nyama cheche takutongo handiti kwakanzi airfryer healthy takungoshandisa airfryer hapana zvekumushamboisa kana mafuta kana kudii hatichatomboisi kana mazai chaiwo vanotongoti boilai kasi bhodhi iri kungoramba ichingodaro kwai was 92 now 86 portion control
saka portion tongodzirudzisa ini ndagara cylinder my weight is going back down ndakambo ipo pano padialysis semadzimai akakura ndiye vanhu vakuru kadialysis tashayiwawo here chaiko trainer unouya achimbotiitisa maexercise edumbu chete everyday maybe kuda tingapanana inspiration ouya obaya live ake pano isi tiri kudzimba tichitevedzera tiri kudzimba tashayiwawo here one angangouya akanoti inini ndiri kuzvipira kuti makuseno gogano yachitiitisa edumbu tongodai edumbu hatidi edu mamwai dumbu iroro tongodai edumbu everyday achitiitisa edumbu pashaikwawo pakati penyapa trainer show edumbu akochikeni 24 edumbaya keni ari kupi koya anotrena vanhu ari kuparara nti kwai Sabina Sabina training dzake nedzekubhawa dzekurova vanhu idzo kwanzima kutopiwa pressure tina pressure tikumbopiwa tikutorangarira kudzana semadzimai asi exercise yakatongonaka zvainotongodiwa haisi pressure asi madzimai exercise yainotongodiwa hedu nokuti kana ukatombona vanhu vatombokuseka seka kudai so uchangamuka manje tsere ndewe masquats tsere ndewe masquats kana riri sara dhumebhi kana akatogara anenge achiita kunge akatakura chimunhu padumbu kudai dhumebhi ndaitoti nai dhumebhi apane makore 33 ndikati nai dhumebhi dumbu iri rangu ramutona riya ritori nani pane radhumebhi kana akakurira kudai rei rakaita kurembera kudai rachifamba kakashama dhumebhi rinenge rakaita kurembera kudai dumbu racho 33 years rakarembera kudai Hanzi, tie fasting for 16 hours and eating for 8 hours and make sure your lunch should be 3 hours before you sleep. Hanzi, nshatsana kwa kwanzi reach altitude. Asi nai kundai. Iwo mapersonal matrainer anditi chikuwapa tichiwapawo platform yekuti vazikamwe. Hatimufanira kuita reach out kana varipo notongouya kuti inini ndiripo. Let me help madzimai. Ndio chirakazotibhadharisawo tumbijana so handiona asi anenge akutozikamwa akutoita more clients. Masquats dumbu hariperi teresa unongoita magara akanaka iwo magara anga unoona aya ndiye masquats magara unoona aya asi dumbu riripo kwai dumbu kwai nakwini kera dumbu hadzisi nungu dzokuita tsvina here vasikana tena wangu ndinaye ini simba ndinochitaura wani panapa takasvika pakutonditi accept that it is your bone ibhonzo renyu because mujimu ndinopinda ndona akaita sewe kudai simba racho iwe unosara uchifembereka wakamira ndichienda handineti zvekummhanya ndichifamba nebhora uri kunzwa but kuslima dhololo akasvika pakunditi gamuchirai nhingirikiri kuti ibhonzo renyu akandibvunza kuti zvezveugenetic zvemufamily yozvia akanditi your mom how was ndikamupa picture my mom was fit akati ritori bhonzo renyu because the way you are fit antika nezviri kuitika panhingikiri pamuri hazviindirani kwaitanzwa nebanding kuno but it works wonders. Clove tea yandomwa everyday makuseni kwai ni 28 years but ndakuita kunge 40 kwai ngatitange nhasi teresa hatisataona structure anoda kuya pano papage kanga auye muzimba pana anotaura kuti taiso mumwe nemumwe oita live mumwe nemumwe ari kumba tichiita paya tichiita dumbu irori pakaipa ana Sabina takasovaudza kudhara kuti zvamunoti muri mapersonal trainer chiuya mutrainer anoda kuita nyaya dzavanhu makuhwa ndo anenge achingoteki nawo chiuya utraine vanhu izvi uite zvekutraina vanhu izvi usana namakuhwa haana chanokupa uya uite hadi Hands I saw that you can swim. If you go swimming, you exercise every part of your body to help you. Cecilinda, izvo zvindogona kuti handei kuswimming pashi apa tinoswima kunopisa kuno. Kutoti handei panze pamuno ndoswima every time kunopisa kwatogara kuno. Kwatogara kunopisa Cecilinda. Saka tinotogara takapinda mumaswimming pool umu tichitoswima zvekutodaro. Asi hero mukuru uona kuramba kupera. Nerisa
nerisaka mbaida ta exercise panapa pamino zvakazongodhaka pakaita conflict nemurume wake paya nyaya chekatendera muHmetro chinza kunesana nemurume kudi hatinazombomuona tariwa izvozvi ndite video call ndikuitire masitups akutaura waya ndikuitire 50 one time 100 one time ndikuitire izvozvo apa ndoga ndakaisa makumba angu pasi pembedha apa unyatsokuona kuti simero ndinoto kana ndichikuti ndaneta moti ndoreva nhema here vasikana ndichikudza ini ndaneta ndazama zvose hesikana ratidzodume kwai mina ajira mbuzi ndasadza but guys pepa chingodyawo zvazvo ndezvengodya kahwani paya pamunenge muchingoona kuti wangofarisa tobaya live button arimona but ine handitombodyira kawana nemuzviona ndongodladla ndosiya timepi ndiye handitozopedza hanzi I'm sell slimming tea. Ukutengesa, are you selling slimming tea? Zvema slimming tea zvitanoita nazvo tingotenga zvishandizvo. Zvishandi. Inda kutongofunga zvokunobviswa mafuta ini guys because hamene kuti pane zvimwe here zvinogona kungoitwa muvhure group apo group WhatsApp tinaro isu zvokuti zvinogona kungoitwa kuti vanongonobvisa padumbu chete apa. Zviriko here zvinogona kuti vanobvisa padumbu apa chete apa padumbu chete apa. Ukuthi mani plus wedhume pachadi kufamba newe ndichadi kufamba newe wedhume kubva nhasi siyana neni ndiona ndisvisa pane zvikafu iwe utswai ndowazhara indopesera ndakuta tempted panapa ndopesera ndakunombora zvimachips zvako zvaunenge uchidya chadi kufamba newe. You love your potatoes, eggs, rice, meat, bread, cabbage, maize and all. Zvino nailamewo kana ukatibvisa nami guys verengai comment saka uri kutsira rama ine tidlei verengai comment ya lai verengai comment yaka chikafu zvataura ndo chikafu chacho saka tikabvisa tikasala zvitodlei aiwa mawebs angu nemagaro ndomada ndongoda kuti dumbu ripere chete nami guys kwai la kwanzi tinoda chingwa handitika we love our potatoes, eggs, rice, meat, bread, cabbage, sadza, maize. Saka kana tarya kudya zvose izvi saka todlei nokuti ndio chikafu chacho. Naila iwe unodlei naila azageti kwari jesu sinavasa yane mvenge yawa ndodo ari mvenge tinotoita nasi manheru techite toda kutoita nasi ndoda kuita mvenge nemi panapa pana Father Diaries ndondo ari ndoda kuita na Father Diaries mvenge asi tenge tiri murima mucherima andika imimi menge muve nevarume venyu ani maenda kuma sleep over here nasi Friday kana muri kuma boyfriends enyu switch on your phones vane varume vamongoisa apa tomboita show yevarume nevakadzi nasi tese varume nevakadzi tese kwai pane mukadzi akasimba sina dumbe here vamwe vakasina magari notama anasi handizvizivini handisina mboona tongona tini madumbu iwo madumbu waya kutisekesa nevanhu vakawa slim takutosekwa zvino naila iwe unodlei chitimbowo zvaunodla kana wati tisadle zvose izvo. Do you 13,000 steps a day? Anzi aiwa murima ndo munochaita zvo kuti vanhu vanyatsosununguka. Uyu Suzeni uyu ane bhodhi yakanaka veduwe hana dumbu ane garo rakaenda aseza unodla ndipo unongoona kuti satani wacho ka hai zvachokana hanzi idyai ishwa mufushwa ndo idyai mufushwa chimukuyu nemunyemba liwe haya zvakaomazvo chikafu chacho chokuti tidye Brighton chikangomacho chakangoma hanzi nasi hatisi kumujoloka tokumujola hatisi kumujola here guys hai izvo zvidumbiro ingada kutaridzai munofanira kuseka ini munovata pasi kuti dija ukada kuriona tisina kurisunga dumbiri munovata pasi guys hanzi ini zvokuonda mbereko yaramba nyaya zvinhu zvandikudzawo vamwe pano kuti vidwei pakaipa asikana pakaipa hai madumbu aya
tomwe edu chingotirega tichizvida namazitumba acho iwayo tiregei tizvide nematumbo edu please allow us to be tingozvide edu nematumbo acho iwayo tingogamuchira tiregei tichingogamuchira ndozviripo kwaitione mina ndikutarise ndokurevera ndimai ipapa nanchidla mapronzi ipapa nanchidla mapronzi muone kuti ndilachikafu chiri health mungatoti kudi mina nditarise nanchidla mapronzi izvozvi munandizoti kwahechi ananchitola mapronzi izvozvi hamurikona ananchichola izvozvi mapronzi manje manje ndo chikafu chandadla ndasingadya makuseni ndangodya serevhita handika masikati ndikadya mapronzi aya ndikazvimwira mvura ndikazvimwira mvura mina ndinyanza kutadza idumbura zvinyatso kutsikana muri kutaura zvinhu zvisipei muri kuriona dumbe muri kuriona dumbu guys muri kuriona here dumbu iri guys muri kuriona dumbu mariona dumbu randishaisa mufaro mariona dumbu kwai lot of sugar but ndinongodya shoma shoma kazvezvo kungoti makuseni ndakaenda kwadokta nechikosoro kandaipedza kundichikwa chikosoro pandikona anopuwa mapirisi aya ukuona mapirisi aya ukuona mapirisi andakapiwa saka irasiro amoxicillin ndiri kukosora iyi saka anoda kumwiwa wadya ka anditika saka ndodya kaserevhita makuseni izvozvi kungowaita kudai teletesensera chingonwa mamoxicillin andikona mapirisi andakapiwa paya chikosoro chandaiti ndingoita kamwe kachikosoro ndingoita kunge munhu anoedza chichemva ndapiwa zvimapirisi zvokuvatisa izvo aya ndo handisiri kumwa aya handisi kutombobata aya just because anenge kwai mavitamin ndo anotati munhu uzodla aya anotati munhu adle aya saka aya handisi kubata aya handika mukabva ndapiwa aya ndemasinus aya ndemasinus aya amugona aya ndemasinus aya wandakapiwa mapirisi saka ndinenge ndichitongomwira kuti ndotodya serevhita yekuti ndiningiri ndimwe mapirisi andika ndikapiwa kudai nechichichi chandakapiwa ndikachikosoro kanongo yakahwanika yakakungo yako ndokotsira kuenda hanzi eat my oats hanzi zvita SIS MELLY anyway zvondodla chikiwe maoats asinganaki iye unomadira hani hambo ndinakirini hanzi we are not supposed to be ill as long as we are on alkaline diet la kune munhu asingagwari pano pasi here la usadaro iwe vanhu vanozofa nei kana vasingagwari anti vanhu vanotombogwara vozofa here we are not supposed to get ill saka ungofa usina uyu. You have eggs and breakfast and sausage of breakfast with a cup of tea. Iwo mazai atarambidziwa apa nanikikiri aya nala. Mazai vanimona moti confuse. La comment yandakapinda iwaramba zvamazai. Ini moti zvotidle mazai. Saka toziva zvipi? Hanzi kuti dumbu ripere go through ina handichato slimi mamoyo izvo recipe yo ndinoiziva yekuti uchida kuonda bata foni yemurume unosangana nezvinokondesa ndinoiziva ini ndakadevelopa cha I don't care attitude mamoyo handiondi inema hanzi blessing afane handisi kuziva afane handiondi kuibata foni yavo kudai kuona mune zvakakomba zvezvirimo kudai handitoiti kana stress nayo foni yoyo ndototi kanda kundotaura kuti damn it man kusoro amene kuti ndave nechimwe chimentality chokuti maybe takanyanya takapfuura ipapo stereki pakusangana zvinhu zvika kunyanya kuita hasha udini saka hachina basa nazvo like handisi ndingati kudini animona zvizvo kuti kwai chisara chiwondera tukanzi ndabata foni murume ndasangana negirlfriend kana ndazodai so guys ameno kuda hazvo ina handingamboondi nazvo kuti kwai ndoonda nefoni kuti kwai ndamona nemagirlfriends ake mufoni. Amen. Pakaipa guys. Blessing yashaika yaya uyu kunza kumbodana nawo makandiwoya. Shaika uyu blessing yaya.
akambobuda. And I saw a video kwa Pamela Tamira vanhu vari kujimu vachitemwa nema car tires padumbu. Dumbu racho ngarigara zvakaoma. Kwanzi, and you no longer love him then shamari. Kwanzi you no longer love him. Ndomuda zvisingaiti murume wangu funge. Zvisingatoiti ndomuda, but ndakadevelopa zvazvokuti handidi kurwadziswa nemurume. Andikuona handidi pain inoyakwa zvandogara ndichikuudzai. Azvoti denda ndisingasavadi ava kudhara ndakatobuda. Ingawani chimwe chiuri chacho ndoya ndichikuudzai pachane ndabata wani. Ndiye ndichikuudzai. Saka unofunga chingandisa kuti ndisiye chi kana ndisingasavadi. Chingandisa kuti ndisiye chi. But zvokuti ndizoita stress yaya ndaita, I used to do that. Kutera unzwe. I used to do that kudhara zvekuti ukabata chinhu pafone murume kana kuti pakafona ukanzwa voice rechikadzi, hondo, fight, depression, stress, but iwewe ndiwe unofa nestress because iye anotobuda 2 minutes otoenda kuno madoro rake. Iwe usara uri mumba uchifana nestress. Ndo zvandakazoramba izvozvo. Handiona. Iwe usara uchigwara nestress uri mumba. And andita kunge murume andanga sina basa nazvo. Andanga sina kana basa nazvo kuti wamhene koko uchaona wega kuti unopabuda sei. Handiona. Ndo zvandakazviudza ini kuti never on a man kuti ndistress kuti anzi murume ndoda kuti ndinotata stress yashakira nakeli zvitori nani kuti munhu murume mukuru muna ne 47 years ave kuda kutonosvika mu50 kana ndiwewo ndobva ndatedza kutovata usiku hwese murume kwatakabva kwacho ndiko kwavakuresha kwatakabva ndiko kwavakure nanhasi ndiramba chikuita stress kwatakabva ndiko kwavakure vele takabva kure makore ese tichikura uti vadiki hondo mafight guys taenda kunogwa nevasikana vanenge vanyingwa tichirona mafight ukazvifunga kuti ndinotoseka kuti but what was I doing? Was I stupid? Zvaifamba sei? Taenda kunogwa mangwana uenda unovandira makambosvika sije kuti waivandira murume guys mimi wainovandira murume achibva kubasa kunomuvandira pano zata nopfurana uchida kuona kuti anenge anani ari kufamba sei kana kati ndiri mubhawa ndakambokudza ndakambopinda mubhutu remota ndakambokudza guys ndakambopinda mubhutu remota ndinuyu anditika ndati baba vakamfambira mberi kwavari kuita nemakozi kuti akafoniwa izvino anobuda panze chii chiri kumbonyatsoitika. I want to see. Yanga iri Friday futi Friday so saizvozvizvi kudai ndabva paipai ndati obvious vachibuda kuda kuona vanonangepi. Saka kubasa kwavoko ndaizikamwa anditika pane pekuti ndatozikamwa ndichigozana newe masecurity anga ari pagedhi handimona. Saka musi iwoyo ndakanyatsoenda kubasa zvakanaka ndaenda kubasa. Mira ndikuudze zvinhu yachona vanoenda kubasa ndobva ndakumbira security ndobva ti ndoda kuenda kuofisi kwavo kusvikanzi alright bo ina ndakuofisi kwandakaenda handimozati kidzi vana dzinenge dzine maspeki anga aigara mudressing table handimona. Ndobva ndatora maspeki aya ndobva ndanopinda time iyoyo vaive nechipolo chimota so chimota ndiniwe ndobva ndaisosvika ngambanje ndoita sei panapa ndobva ndanopinda ndanosvika ovhura kati kumasure uko kana vakavhura chikanda kana chibhegi kana chini vanoona kuti ndiri kumasure kwemasitsi eadriver napasenja kuchioneka kwadama handiyo ndotoonekwa ndobva ndanopinda mubhutu handimona ndobva ndanopinda mvhura bhutu ndobva ndanyatsopinda mubhutu remota handi mamuvi ndoona nachiswa mabhutu ndobva ndanopinda mubhutu ndobva ndavhara bhutu handimona ndakagara mubhutu ndofa kuma 45 minutes to 1 hour ndiri mubhutu vasati vauya ndobva vazouya ndobva vapinda nditovahwaka vari mubhutu memachitaura nevanhu vaitaura navo mai mwana ndobva ndapinda mubhutu mota ikabva yasumudzwa handimukoda havasi kuziva kuti mubhutu mune munhu handimona ndirimo mubhutu ini takaenda takatendera pekutanga takanosvika mhene pavakanomira handika vanga vane munhu akapinda murume takanosvika kumba kwemurume murume akaburuka vakaburuka ndikavhura bhutu ndikaona achipinda nemurume yaya waishinda naye achitaurisisa rake muyadhi hamene zvakataratara muyadhi weme vakapinda mota tikadzokera ndikavhara bhutu tikafamba tikadzokera tikaenda tikabva handimona tikanosvika pabhawa handimona indiri ngori mubhutu tikanosvika kubhawa handi tikanomira pabhawa handi pabhawa ndo pandakanga ndofira mukati nekuti pabhawa vakazogara 2-3 hours
varipo ini ndichingori kubhutu handi saka ndakandoti ndikambovhura kudai so handimaona ndombofema ndovhara ndovhura ndione munhu akona ndobuda mubhutu meme ndodongora kudai so ndotoona munhu akatogara uko handimaona arikutoma doro ratotengwa akatogara patebhuru 6 pack chakatengwa tiri patebhuru ndoti maybe saka nhasi chapedza kuti ndichi ndidini mai mwana hapana chokuita papa nditi ndidini kwatiri kubhora chona kumwe hamungambokuzivi kunonzi kusendiri kuna tekwani pukisana nyiko kure kokuti ndokwaunenge achibva kubasa kwave kokoko handimaona bhora ikoko kure koko kuti ndibuda nana sendo kuti ndikabuda ndikura kombika hapana ndobva ndaramba ndiri munhukiri muya mubhutu muya vakamadoro kubva kuma6 kusvika kuma8 cheko ndichingovemo mubhutu ndichingoti ndikavhura ndodongorera ndodzokera mundovhura ndodzokera ndovhura kusvika late kuma29 handimaona ndakatombofona ndiri mubhutu muya handimaona ndichiti muripi zvikanzi pandafura ndimboita 1 2 3 papakazononyepera pakuti hanzi ndine shamwari dzangu but vanga vasina shamwari dzavo vanga vari vega handimaona mbaiwo muvana ava noti mota takaenda tese tiri 2 ini tiri kubhutu vasingazivi vari kumberi vari 1 vakasangana nevanhu vakamwanda navo doro kumbhawa ikoko ndovakasangana nevanhu ivavo handimaona vavamwadori papa kuma29 handimaona ndikasaka nouya kumba nguvai zvikanzi handouya nhasi friday ndoko ndomanyirei muri kuita nezveichichichi handimaona ini ndi apa ndinavo ka ndikutofona ndiri mubhutu remota yavo handimaona tabva paipai vazosumuka vauya tapinda muyamuyamai mwana ngunduru netiri kubva kuya kwakusaidhira kwanoshandira papa tiri kuenda kumba ava vari kuenda kumba indaida kunyatsoonera mvura nekupi but kumba uku hakuna unenge kumba agaizi musi waendera ndobva ndakati pu handizvipami ndobva mota yarohwa ikarohwa mota handika tichinopinda mutauni handi mazviona munhu kwakunopaka futi pabhawa mutauni kwakunopaka pabhawa mai mwana apa kwamborowa dzimwe 3 hours tiri kune rimwe bhawa vapinda mutauni ka vapinda futi mubhawa muya mune rimwe bhawa mai mwana apa ndingoripo apa ndatokana nasei ndikaenda kuti ndichakwira kombikana ndodini ndingorimo mubhutu handimaona ndopa ndakabva ndapfidza chikomba kuti bhutu haripindwi handimaona bhutu haripindwi ndaizovhura mai boys kana uri mukati unogona kuvhura ndaizovhura bhutu ndombofema handimaona ndombovhura bhutu ndombofema plus bhutu iri ranga rekuti waitoti kana ukanyatsogona ukavhura panogara mapasenja paipa kumasuro kwandi ukadhonza matambo ka waitogona kubvisa masitsi kuvatisa masitsi kudai so wotopinda mukati memota ndozvainga design yacho yaranga inayo antiwana ndobva ndatoramba ndiri kubhutu kwakamai apa nekureba uku makumbo ndakagonya makumbo ari kugwadza mai mwana ndiri kumasure kwakuya asi pachekuita panga pasina mai mwana takazobvapo kuma1 am ndiri mubhutu saka kuma1 am paipa manje ndandisingasagoni izvi zvanga zvarwa nekrembu makumbo manje ndiri ndobva ndazobuda ndobva ndapinda passenger seat kwakaya ndobva ndati kwavava zvokuita kudhakisa kudai kuita kaudhaki kutonona so uri kuseri kwesiti radriver handika kuma1 ndokuzobuda bhawa muya memwana vakuya achitoimba memwana achivhura dhiva achipinda ini ndakanga ndakati kwava havana kundiona zveshuwa havana ndiona vavapinda asi ndakazozvisvota pane zvakazoitika mina ndikudze ndobva ndapinda kunhingikiri ndiri kusure kwekuya ndobva vauya kamutsa motikari ndobva takureverse mota yakurwa ichiinda kumba kuma1 kako kuma1 apa ndaneta maini kutoda ndako kamakumbo achadira ndafuriza makumbo ka ndobva ndasimuka handimaona kusure ndakapotsa ndakonzesa accident because pandakasimuka kumasure munhu ari kuzoti ari 1 handimaona indabva kubhutu ndazopinda apa pakati apa pandakasimuka papa kudai soka munhu akavhunduka handimaona kuti ndikuda kuatakwa nendiani zvafamba sei munhu ari 1 ndibva vatosweva mota yakatobuda murodhi handimaona ikatobuda murodhi mondadaiso zvokuvhunduka izvozvo kudai so dai so ndibva inokucha kurova robhoti dai ndibva inomira mona takazonesana mai kuti dai nanaita accident wapinda sei mota uri kubvepi zvafamba sei ndakazovaudza rave rimwe dhiri kuti ndakanga ndiri mubhutu handakushora ipapo ndakangoti ndasvika mutauni ndikaona mota ndibva ndasvikanzi kii wadziwanepi watishandisa spekisa wangochenditsvaga ndikati kana kii ndakazongopindawo ndikapinda mubhutu unenge wabatwa kushaya utotora kuti kudii handimaona ndakazoti after 3 weeks so yapera nyaya ndipatatikati musi iyoyo wamakanyepa tikafamba takadai tikapinda pabhawa tikadai zvikanzi manga muri pai ndikana ndiri mubhutu zvikanzi mune ngozi here ndikati ndiri mubhutu ndada kuona kuti mupesa pamunofamba nekupi because ndasinga understand kuti munhu unenge wabuda basa rako na6 na5 wosvika kumba kuma11 12 unenge uri pai handimaona saka ndaida kunyatsoti ndinyatsokubata kuti unenge uri pai handimaona zvikanzi but musi iyoyo handakufara because akapesa taita accident taifirapo tese nenyaya yeinsecurity handimaona ndopa ndakabva ndatopfidzawo kuti mubhutini handichapindi handimaona mubhutini hangu achadi handichapindi because chokwadi vakavhunduka zvozvo kubuda murodhi cheko vakaswevha vakananga kuporo kudai so repamarobhots handimaona but haina kuzonovira parobhots vakazononyisa handimaona apa ndini mbozvokuti munhu anenge kuti kusumuka kumasoro kudai so iwe uri mumotikari iye ari mumotikari wongosumuka kudai so handinoza tinovhunduka
ndo zvakaitika ipapo. Saka nyaya yebhutu ndakabva ndazvidza kuti mubhutu handichapindi, anomaona yemubhutu haichaiti. Asi zvinhu zvakawanda guys zvatakaita tichikura tichida kunoona kuti idzi hono idzi dziri kuitei. Umwe musi ndini ushu ndaive nebhawa, handitika ndaive nebhawa inini ndiri munhu akagara chinoita zvehustling, mozviziva kubva kare nakare ndiri munhu anohustla. Ndaita bhawa rimwe kune imwe nzvimbo uko kwandakakamboita bhawa. Saka taiti ndainda ndinasikana wangu tiwana ndakaemploya mbwa wangu. Taiti ndikatengesa mbwa ndika vakauya ivo hanti vakatengesa mbwa ndika vaibuda ndombosha kuti vari kupi ndoti munhu anenge achindepi, anoona. Saka idzo nyaya dzema-insecurities idzi siyanai nazvo izvi zvema-insecurities. Vanokudza kuti handichaiti kuti ndichazoti kwai ndozodai kana kuti kudini, hakuchina. Hi Zimwe, how are you? Kuri sei kukapa today? Kuri sei kukapa today? Gotitroka ma-t-shirts. Zimwe. Inzwai mva taita sei paipai. Ndobva nda saka pane vamwe sisi vaifarira kuya mubhawa mustereki umu vanga vari musutu. Anomaona. Sisi ava vaifarira kungoya chingomwa doro rechirungurungu mubhawa. Saka makambona kuti unogona ukangoda kungofila insecurity unogona kuto ukangove insecure unogona kungoona zvinhu zvisipo ugozviita zvechokwadi. Makambozviona. Saka inini sisi sekastomaka vaitombotaura nababa inde tonosa kuti vanhu hava kutonyingana kutodanana pasina guys. Sisi ndikati musikana everyday vanenge vachikotaura naye apa vaitamba sinuka inde ndichitengesa kana ndokuseni iva kutamba masinuka inde singadi kubatirwa mari yangu ndabata mari yangu ndoka anomaona ndichitengesa iva kutamba sinuka nemusikana. Saka ndatoda kutoona vanhu vachiti kutovisualize vanhu vachidana navanhu ava handi muri kuona. Ndikati one day ndavashaya izvo munhu aenda kumba vabuda mbwa miyami handika vanga vadhakwa handi vautora mutainda nemotikari ini ndainda nemotikari yangu ivo zotera nemotikari yavo vachibva kana kuti kubasa handi ndikazongona motikari isisipo vanandooneka vanga vatodhakwa ubva vananga kumba. Ini ndikati vangu vachitamba nemusikana yabudawo iva ndichavaoni vaindepi guys. Ndikukonfesa pamberi pamwari kudai mwari andiregerere kudai musikana yadi ndaizomona ndaitizombomuudza nyaya ishi. Hanzi when you have lost trust you get paranoid. Exactly Audrey. Pane pasina handifunga kuti nyaya kuti ndandaluza trust but inyaya yema-insecurities. I don't think kuti ndandaluza trust 10 years no but I was insecure inini pache zvangu andiwana. Ndobva ndati ndakasara ndovhara bhawa zvekuti vanhu vari kutenga domba kuita zvekuti ngavachibuda ndaitozviudza kuti ndiri kunovabata nhasi mupfungwa mangu ndaitoona kuti ndiri kutonovabata ndozvanga zviri mupfungwa mangu handi muri kuona. Ndikati vanhu zvekuti ndakutengesa tuve nestress yekuti vanhu pora kuda nguva iko vainti ndivhare bhawa ndidrope vanhu ava ndida kunobata ndinobata kupi kunyangara n'anga inobata mai. Vanhu vaivazobuda mbhawa meme kadakuvhara budai vanhu vabuda mbhawa meme ndavhara tosvika kunge ndinodropa vachidzoka mose zvandakaita tichidzoka kwaka ndakabva naenda pane chimwe chigirani changa chiri padhuze musikana ipaigara naye paziva irodhi yekubva kuti avheni ikoko. Ndobva ndanopaka motikari uko kuchigirani uko ndobva ndadzoka netsoka animaona ndobva ndadzoka netsoka ndobva ndafamba ndobva ndanochinyahwa muyadhi mavanhu guys muyadhi mavanhu kuma 2-3 am yavanhu pfungwa dzangu dzaingonzwa kuti vari mumba memusikana uya. Ndobva ndanochinyahwa ndakadongora ndichati dongorere kuwindo apacha ndiri kuona handika ndikati manje ndoita sei ndikati kunotoidza ndakamira pano chete pachabuda ndovaona apa munhu amo guys apa munhu amo ndakatambura ndikatenderera nemba dei kuchinzi unoonekwa nevanhu vemunombonengwa nepfuti vemwana unodhugwa uchinzi mbavha anomaona unenge uchinzi mbavha izvo iwe hausitori mbavha paranoia insecurity ndinoenda potera ndaka ndozvandiri kureva ndapotera ndaona kuti hapana ndikati ndoita sei ndobva ndati gandidogogodza ndakarova zinoko handika iye ndobva aravati akanga kavati ari kuopa ndobvati kimanga ndikati bula vhura dho iri zvikanzi kimanga kati vhura dho zvezvokuti nditori shuwa kuti zvandaona ko ndizvo munombonyara guys akazviti achivhura dho musikana yaka ndobva ti mama kashira are you okay ndakangota kumusundidzira ndinopinda nemba make yanga iri one room achingovhura dai ndichimupusha ndinopinda nemba make kudai so kwaniki hamuna munhu wakazvivatira kuga musikana uya muzati ndakazomburwa nesettlement icho chibhanditi chichi chemumarcation ichi ndakazomburwa nesettlement kuti ndandichitevegwa pane nhongo achinditevera saka ndatirega ndipinde pano ende watoita wakavhura dho zvikanzi matevegwa kanzi komota iripi ndichamudza tipota ndakapaka kuchigiraundi uko ndafamba ndichoka ndichakuzonyengera bhozi pane zvandandichifungira mupfungwa mangu zvikanzi muri mega zvafamba sei komurumwe ndikati ndofunga azoenda kumba azondisiya ndiri kubhawa paipai kudi zvikanzi ndachofamba sidii dzemapurisa
musikana yasitomboziva kuti nekupi ndiro ranga ritori gembu rangu rinotsvaga iye handimaona tikati kana ngatimbomiramira tione musikana yazobereka nzi uda ndikuperekedzei manizva musina mota ndikati adhondo wari nofamba handidi kuperekedzwa because mota ndizoti ndakaipeka paseirapo kuchigiraundi handimaona handisi kuda kuperekedzwa zvikanzimirai ndimutse vamwe vakomana noloji pana tikati kana dhondo wari munhu yaunenge atienda kwakuda tochena uko kodotochena mai mwana ndakanyara ndaandoga ndiye kwezvebuko chikanzora iti kana mainsamba ndichita pagedhe pake ndobva ndabuda ndobva ndati nyahwa ndichienda paya ndichinosvika kuningikiri kukunda ndasvika tora mota yangu ndaenda kumba ndosvika kumba ndone mota itoripo munhu akatofa kuota kuturudza ngono dzedoro dzedziya ndakazvishunya ndikashora ndikati mwarika ava varumeka zvinhu zvavanotipinza pazviri zvandiri kutaura izvika izvi kune vamwe vanhu vari kutozviita nanhasi guys atidi kuzviramba kuti it's a reality of life zvinoitika ini ndakazviita hanimona saka na zvakatomboitwa nomwe munhu kune vamwe vanhu vatiri kutozviita hanimona ndakapesera toona kuti it was not healthy for me kuti each and every time ndinongogara ndine insecurity yekungofunga kuti this that no handimaona handichadi ndosaka muchiwa ndichikudzai kuti chero ndakaibata foni nhasi ndikoda muine 20 vakatumira manudhu cheuka handifungi kuti kwaindikatotuka nditodza kudla cheko ndodza kudla ndikutodza kubata hope kuti kwanzi ndaona iye ndingatedza kutobata hope achitoti mai wei ndabatwa kwako achitofunga kuti saka next movie yavo mai vazvanyara vanodi because ina ndichataurika handibvunzi ndakazobata mushonga chechaiwo varume ava havadi kubvunzwa kuva pamanyemwe ukabata chinhu kudai ukapenga ukavava ukadii kuva pamanyemwe ndozvaanenge achitotsvaga munhurume izvozvo izvo sometimes waona chinokuona chawaona ndika itangosina chawaona mupe tambo azvisungirire kuti saka next movie yavo apa varoda kuita sei next movie yavo saka ipapa kuti ndipane vatika ndogona kudigwa mafuta kandakavatapa uriziye zvako chero uchibatikana mukati usamutaridze nokuti ndozva zvazvokuchema pamberi pemurume uchibudisa musodzi uchida kugwatsira murume varume ndo vanhu vasina kana tsitsi vaya guys ndo vanhu vasina hanzi sai nditi 10,000 stars and I really sure you owe me stars handitika sure ndo vamboita live mchimbo ndikandira masters ndo vanhu vasina kana tsitsi vaya varume ndo vanhu vasina tsitsi vaya handimaona anenge achitoseka nechemwoyo kuti yes kundichemera ndakakosha inini kundichemera inini muitire iwewe uone ndati muitire iwewe murume ungoti usina kuhura usina kunyengwa kungomupa signal yekuita sekuti maybe pane zviri kuitika kwenda kanzoenda kuitamba kaini zvino ndikakudzai nyaya zvinozibhana panapa ini chida kudzigwa masters guys ndinenge ndaitei tongoende dizvo kumasters handitika ndingokata live todzoka katiite live chaichai tichitaura nyaya ndizvo ndingokata indodzoka matoenda kupage rine masters kuya tonoita live ikoko ndizvo here aiwa taurai mucomment section taurai nhasi tori friday ka taurai guys todii pane ndandisa 10,000 stars saka munhu vana ivha vanotoisa masters vanhu mnasi mukandisa masters ndogona ngorova kungorovawo masters azvo kana kuzvi50 ke iko tikashamisika right saka ndakudropa handika handei kupage uko kune masters saka ndakudropa ndokundoenda kustudy ndandiri mubedroom toenda mustudy tonotanga life tonofamba nebhora tichitaura nyaya tichimboonesana nhasi friday handiti hatidi nyaya dzekuchemedzwa please toda nyaya dzemufaro idzo dzemujolo idzi njololization ndo watiri kuda saka ndei kupage